Allow me also to say to colleagues here, thank you for growing the Ekoshua brand. To everyone here, thank you, thank you. Jenny Ataka Fambane Ekoshua and Guys Rinyore. We went to every village. We went to every church. We attended funerals. In some instances, kato mbozuti na amea chengere kwa. But chataye za kuita ndecho kutitaza wanu kutipane imwe option. Inokwansa kuwa patsira iri affordable. I recall sometimes kudombosha wakona Mr. Nyashan. Taenda kudodeza kukonviza wanu. Tuwaende baiko shuwa tine mazishe masabu, mapasta, everyone in the mix. What we're trying to do is build a brand which we can all be proud of. And today we stand here taking pride in the success we've managed to realize over this couple of years. Chakakosha ndeche kuti from now onwards, we'll want to continue to offer better experience for our customers. Our focus is to make sure that we continue to improve customer experience. Success here was also driven by technology. Nyaya kuti tangatafisa mafomu vanhu vachifila mafomu akawanda zvakatibatsira in our growth. And I would want to say to all the commercial teams, the technology team, the operations team, thank you for your input to the success which we are celebrating today. And to all staff, thank you. And it's happening at a time also just before Christmas. It's a time for merrymaking and it's a time to celebrate. And we're grateful to God for all the time which has taken us this far this year. My customers, Edu, Timi Edu, Econet, yes. Now, most of them are not thinking about Chikumana kana chisikana chinenge chakukwanisa kuzviitira kana kudyasadza choga ndizvo. Nzira yatakafamba inova jeni yandadzidi kutaura nezvayo yakatanga iyo tinenge tichicelebrate yedu chiti 5 years kulauncha, asi yakatanga muna gore ra 2013. Dupa yakanyatsotanga takapuwa isusu tichambe na chairman wegroup kunzi zvamunoona vanhu vose vakambotambura nenyaya yezvi ekokesh kana zvekesh zvekushayiwa financial inclusion ekokesh ikalonchwa 2011. Saka imimi madii kutarisawo kuti hapana here chinogona kuitwa kuti vanhu vaite mainsurance anoita kuti munhu wese anga asina insurance ange akwanise kuwanawo chi insurance yakachipa inoshandikanayo. Chara chimwe hachichwahinda, saka takamba taita magroups anova maburial societies nevamwe vari panhava vatijoinawo tinge tichipeperera tese magroups ayaya. Muchiziva iko zvine zvitava the largest company in the country, in Africa, and probably in the world, yakakwanisa kuita digitize magroups maburial society. Nguva ino muchaisira kuna vachibanda mvudzi burial society from Toko Marsh East. Starangu ndinonzi Langton Chibanda, ndichisenzera kwamutoko kana kuti Marsh East. Ndikati ndinogara mumba ndinenge ndakunyeperawona, asi ndava munhu wesango nokuda kwemufudzi wakanaka burial society zvakare Ekoshua. Handichazikanwa kuti ndiwo kuzumba here kana kuti kwamutoko kana kuti kwamurewa. Mufudzi wakanaka burial society ichishanda neEkoshua yakatanga mugore ra2016. Takatanga tiri chirongwa chemhuri chikazotambanudzirwa kuno wanoda. Mufudzi wakanaka burial society
Yai chasa izozo, parish digitane mfuzi wakanaka from 1 to 13. Each and every mfuzi, inenge ine ma members anodarika 100. Taka shinga ira, kutibiro saiti ili, eliwani mabodo. Mfuzi wakanaka 1 to 7, yaka kwa nisaku ina mabodo. Promotion much easier, sir, wanaka kunda mfuzi wakanaka. Mabodo hii ayon distina wakwa mtoko, as we speak right now, Eko shua isiri kwa harare ya hapa mtoko, matawari na neta wanawemashi isti, wesi wanoti, eko shua ya hapa mtoko. Saka maboda atina kwa mtoko, tinema preta na kwa kita 700. Hakani wakuzi, eko shua, eko shua, eko shua. Makapu atina au, tine 700 zakare. Ini ndini chaya person we Saint Monica. Pawakango tu uzati, amai wa shaya. Ini naka pandatawa la treasure wenu kusi. Gatiba tewe eko shua, niye kuti ya mewa shaya. Eko shua ina mpeza kana ti 2 days, nigirin 2 hours, isati ya ati gadiri ya mawi ya ti, chigadiri sa ima pepe ini. Kana maane beria oda, motipa. Patika ita beria oda, yenu tila patango ito la foto, nipatawa tunila. Baba wango ti gadiri ya umari ya chwe, eka payango pina mweko pini, eko netisi ye Jesus. Nipatango transfer ya mali. Tika patango kwanza kutakiru umuwa education. Since munhu yanga nechi ane beria yake kudara yanga ane nyaradzo akanga achingodo kuti mari yangu kwanisa kubatsirikawo pakutenga chikafu nechi takawana iri cash munhu akakwanisa kuita zvaida zvese kupa varoro mari dzedzinokandwa kandwa ngairambe ichienderera mberi vanoti vane nyaradzo munanyo yenyu nyaradzo but kupakanakira kuti unowana cash yaunoita zvese zvaunoda. Varora vai vanonetsa munongo zvidziyo imi saka na une mari yako nengo chimukurisa chingopa zvese zvichifamba zvakangonakira kuti isusu vedu tese tiri ma working class hapana wewe anoti anozozinjwe anonetsa kana kanzi teni pese vari kungoguma isusu society yedu tane about 25 years plus asi kujoina eco show takatangawo pamakatanga kubudikidza na sister wa umwe wedu we mu society medu akauya achiti introduceawo kune eco show kukauya vamwe sister we from eco show wanonzi FM I still remember her name vakanyatsoti tsanangurira kuti inofamba sei ma members edu atakagonawo kujoinisa all pamwe chete nesu tiri 21 zvekuti tiri kufara tiri kuita macontributions zvakakwana uyezve pagroup redu ipapo tabatsirwa nemarufu matatu pane umwe wedu ana tete vakashaya abva kungovajoinisa vachine vakaita 2 contributions kuitira tete that month yacho tete vakabva vashaya asi eco show yakabva yangotipa mari musi iwoyo tangovaudza kuti memba yashaya tikanzwa kufara tikazobatsirwa zvevamwe 2 vakafirwa nevarume vavo zvekuti hatina kana kuona dambudziko rekuti tiwane mari from eco show cash zvichiendeka vamwe umwe asi remember akabatsirika necash iyoyo after the funeral akagona kuvharavhara zvinhu zvanga zvichidiwa zvekuti rambai muchienda mberi tiri kunzwa kufara neeco show mwari vakuitire izvozvo Jeremaya anoti imi vakadzi dzidzisai vana kuchema mune kuti rufu rwakadwa rakakwira kwatiri rufu is a reality kwatiri we wish you many more eco show we wish you many more. Inise gafa ndotangana nekutenda eco show ndiotiunzira chirongwa chakanaka ichi takava tichiona kuda iso saka ishuro yangu takambomira savaimbi taiti pakaita muimba tisiya unotongochadzima foni nekuti hapana 2-3 days nenge adzima contributions but ane chirongwa chatakaunzirwa ichi tokona kuti tisina kurongeka zvedu asi varonga upenyu hweda saka kubva pano zvichienda mberi changu iso shoko kune vamwe vatoshanda navo
kuti varongeke une eco show vakuru vakuru vandautenda nhasi vatunganidza pano ndo ma customer edu vamwe mavanzo vane ma title to zviti manager kwa mutoko yo aiwa tinotenda mese mese mauya pano mabere house society edu ese nema customer ari kumamana mana yenyika ese Patrick tamutambo inhasi tida kutenda ma customer edu ese eco show vese vakaenda pachirongwa cheiko show vana tete vana mbuya vana nani vese vari pachirongwa ichi vari kuvamanzwa vachinzi nhasi IPEC iri kutaura kuti iko show ndo insurance company hope zviri kuburikidza nemunhu wese akabata foni yake akaisa tariro mune iko show akajoina iko show tida kutenda inhasi tozotenda zvakare vatinobata nawo vanonzi ma partners edu maona wamwanga wari pano wefani mapartners edu Mars Ambulance Services mapartners edu tida kutenda vese vatinoshanda nawo pakubata basa iri tiri kutenda chaizvo kuti rambai makashinga tiri kuendera mberi nhasi tiri kutanga chimwe chirongwa chaanother 5 years vamashiri vachazinga vachitsetsemura muchingoona vachikandirai mamesaji vachironga zvatiri kuronga kuti taakuenda panext level saka tida kutenda mapartners ese atiri kushanda navo. Father, we thank you for this gathering. We thank you for every word, positive word that has been released over Echo Show. We thank you for everyone who has come to be with us. We ask that you bless the leadership of CASAVA and the leadership of Echo Show. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Amen.